Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwese kwamungava muri kumativi mana enyika. Kana usati wava kufollowa page redu rekufacebook, picture ndiroro iro ramuri kuona. I want to thank vose avo vatifollowa kubva makuseni. Please keep on following our page, link ririmo mucomment section. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ndiri kutsvakawo rubatsiro, muprofita, pastor or anyone, but zvaizvezvi handisisina kana choice. I never thought kuti ndichazosvika pakuzonzi ndiri munhu asina choice, yet ndiri munhu anotonamata. Kuchechi ndinoenda, but dambudziko riripo mukoma, ndiri kurwara, ndiri kunzi ndine mapundu mumatumbu angu, ende hanzi ndinokwanisa kufa next year March. Hanzi ndinokwanisa kusadarika March nekuti mapundu awa hanzi ari kukura uye zvekare akazara neurwa. Izvezvi ndichitaura nemi kudai, kana kubasa handichakwanisi kuenda kubasa nekuda kweurwere hwapinda munyama dzangu. Saka murume ndiye ava kutoita zvose. Tigere kunoku kumhiri kwemakongwa. Takauya kunoku mukomana achipatova nemakore akawanda. Tava nemakore anokwana kuita 8 tiri kunoku. Saka takatangawo kuronga zvekuti tinoda kuti tinge tichidzokera kumusha soon after COVID, nekuti sezvo tainge tichishanda muhealth sector, takaona kuti kana uri care assistant, kana uine lowest paying job in the health field, ndimi munozoiswa pa line kana kuri kunzi munyika kana mukapinda chirwere. Saka nekufa kwakaita maZimbabwe akawanda, nemurume wangu takapona. Takabva tachizoti kunyika kuno kwakanaka, asi kukanzi kwaita disaster, kukaita zvirwere zvakaita sana COVID zvekare. Vazhinji vanofa vanenge vari macare assistant, nekuti mamunenge muri imomo munenge muchidhila nemacases akadaro each and every day. Saka takabva tachizotaurirana nemurume wangu tikati tinofanira kuti tinge tichirelocata kumba, tinge tichizotanga mamwe mabusinesses edu. Saka murume wangu iye kwavo kuHarare, kwedu kwatinobva kuBulawayo, takabva tachizotanga kunetsana because iye ainge achida kuti tinge tichitsvaka imba muHarare kudhuze nehama dzake, but zvimwe zvakaitika ndichangobva mukupinda mumarriage nemurume wangu, nekuti takasanganawo kuSouth Africa. Saka pakatanga kuitika tribalism, especially kubva kuhama dzemurume wangu, but ini hama dzangu dzakakasika dzamugamuchira. Murume wangu ainge agara aine basa rake rakanaka muSouth Africa, ende akatotanga kutohaya vana 5. Kunyangwe takakurira muBulawayo, but mukomana ashe tiri mashona, but chindevele inotoita sekunge ndiyo home language. Saka ivo vaingondiona semundevele, vakatanga kuita tribalism, vachiti achazohurira mwana wedu, plus nekuzosangana kwatakaita muJoni, vachiti muJoni hamungambofi makawanikwa mukadzi. Saka takatanga kunetsana nemurume, ndikati inini kuHarare handikwanisi, because vamwene vangu vaitoti uyu kana dai ndainzi ndinowana munhu anonditemerera kana nyora dzeuroyi, ndingatoita muroyi kuti ange achizorambana nemwana wangu. Saka ndakati kana kuri kunzi munoda tichatsvaka hedu kwekugara muBulawayo. Akabva achizoti it is okay. Saka ndini nyakutowana imba. I found a cheap house ku Cowdrey Park Extension. It was advertised on Facebook noumwe murume uyo ainge achitengesa imba iyi for cousin yake ainge ari kuSouth Africa. The price was too good, mukomana achi too good to be true, yainge ichinzi 14k. Patakatumidzirwa mapictures ndakaona kuti interior yacho yainge yakanaka kwazvo, asi kunze yainge ichingoda hayo matouch up. Later on I discovered kuti vainge vasina kutiudza chokwadi, vainge vakatiudza kuti
muridzi wemba ainge ari muchipatara, izvo munhu ainge akasotofa, ainge atova ne3 years kubva zvaainge akafa. Ndakabva ndachizotaura nebrother yangu. I sent my money through my brother, avo vakazotibatsira nepaperwork, everything was legit, and takazoti tava kudzifambira nyaya dzemapepa. That was when we found out kuti the previous owner had died. Saka takazodzokera kwavari tikati makatiudza wani kuti munhu achiri mupenyu, ko chichiri kuitika? Vakabva vatiti vainge vasingadi kuti tinge tichiziva kuti muridzi wemba ainge afa nekuti vaitya kuti taizotya kuzoitenga imba. Ndikati it is okay. Saka takabva tachizoenda kuZimbabwe kunoona imba yedu. Tichingosvikapo mukomanashe, handizivi kuti chii chaizvo, but ndakatanga kutonzwa hana yangu ichirova. Vanhu ava vainge vakaita marenovations pamba apa, saka kunhuhwa kwependi mukoma. Tabvapo pamba ipapo taenda kumba kwemaparents angu, ndaingonzwa ndichinhuhwa pendi. Ndikatombobvunza murume wangu kuti uri kunzwawo kunhuhwa kwependi here? Akati kwete. Kugara mumotikari ndainzwa pendi ichinhuhwa, uye zvekare kubuda kana panze nekugeza kwandakaita pendi iyoyo yaitowedzera kundinhuhwira. Ndakazotanga kubuda mututu. Usiku hwacho ihwohwo takazoti tarara, ndipo pandakarota ndichitenga pendi. Ndokubva ndatanga kudhiraivha motikari yandainge ndichidhiraivha. Tikabva tachizodzokera kumba kuya uko kwatainge tabva kunoona nemurume wangu, asi ndainge ndiine vamwe vanhu vandainge ndiinavo vainge vakagara kubackseat. Vanhu ava handina kukwanisa kuziva kuti vainge vari vanani. Saka ndichingosvika pamba ipapo mukoma, ndo pandakanzwa voice rakanditi burutsa pendi, ndoda kuti unge uchipenda imba yangu yose. Ndakatanga kupenda imba iyoyo, asi ndichipenda imba iyoyo kunze nemukati ndakaona kuti ndainge ndichipenda imba iyoyo neropa rainge riri ropa rangu. Ndakazoti ndichinovhumuka ndichimuka, ndakaona kuti ndainge ndaonda zvisingaiti, nekuti ropa rangu ndiro rainge rashandisiwa pakunopendewa kweimba iyoyo. Ndakaudza murume wangu, akati it is very strange. Akati kana tava kuHarare tichatsvaka muprofita anokwanisa kuzotibatsira. Saka takazoti tabva kuBulawayo tava kuHarare kuti tinge tichiwana mukana wekuti tinge tichienda kunobetserwa. Hatina kukwanisa nekuti vamwene vangu vakangotanga kungoita madrama avo. Ndikabva ndati let us return back, ndokubva tachizodzoka kunoku kuUK. Tadzoka kunoku mukomanashe, ndakatanga kurota murume umwe aiuya kwandiri akabata bhaketi rependi. Ndaingoti kana ndikavhura bhaketi iroro ndaiona makazara neropa. Ndobvunza kuti iropa rani? Ndobva ndaudzwa kuti iropa rangu. Ndobva ndatoona kuti ndinenge ndava kutorwara nditori muchipatara, ndakaonda zvisingaiti. Saka patainge tichiri kuBulawayo, patakamboendako tiine vanhu vatainge tichida kuti vange vachisakura payadhi, ndainge ndichida kuti brother yangu inge ichizogarapo. Amai vepanext door vakangoita kakungwarira, so vakauya vakandipa mafone numbers, ndokubva vadzokera pamba pavo. Vakazondisendera message paWhatsApp vakati munozviziva here kuti imba iyi yamakatenga inonetsa kugara pairi imba iyi? Ndikati tell me, ndine hope dzandiri kurota dzandisiri kunzwisisa. Vakabva vandiudza kuti imba iyoyi yainge yava nemakore igere isina munhu ainge achigarapo, nekuda kwekuti muridzi wayo uyo akafa. Hanzi akafa after 1 week abva mukupedza kuisa roof pamba ipapo ndokubva afa. Hama dzacho dzakatanga kurwera imba kusvika vamwe vachizoramwa, vazhinji hanzi vakafa. Each and every tenant akagarapo pamba ipapo hanzi aingorwara obva afa, kana kuti kungotanga kungopenga. Hama dzake dzikauya dzikazotora zvinhu zvake zvose zvinenge zviripo pamba ipapo obva atoita right. Saka pavakandiudza zvinhu izvi I laughed it off, ndikangoti inini I am an educated woman, I live in the UK, I don't believe in all of that. But usiku ihwohwo handina kurara mukoma, ndakatanga kunzwa maungira munzeve dzangu. Pandakamuka dzainge dziri kuma 2 am ndo pandakanzwa kuti
kudownstairs kwainge kuine munhu ainge achibika. Ndakaendako mukomanashi ndokubva ndaona kwainge kuine umwe murume uyu ainge asina musoro, akapfeka vhesi yewhite, akanditarisa ndokubva anyangarika. Ndakadzokera upstairs ndichimhanya. Murume wangu ndakamumutsa. Kuda about 5 minutes akaita sekunge munhu ainge akafa. Paakamuka akaskrima, ndikamubvunza kuti uri kuskrimei? Akangonditi handizivi, ndine hope dzandanga ndichirota, but I'm not even sure. Saka ndakazotanga kurwara manje. Kurwara kwose kwandainge ndoita, ndainge ndava kuona munhu ainge achiuya kwandiri achitotaura neni achiti visela indlu yami, achiti dzosa imba yangu. Airamba achingodaro kusvika ndava kunzwa musoro wangu uchitema zvisingaite, ndichita sekunge ndiri kurohwa nedemo mumusoro mangu. Takabva tachizotanga kutaura nevanhu vakatitengesera imba, tikabva tati tainge tava kuda kuti imba iyi vange vachiitora back. Vakabva vatotituka vakati tinovajairira, vakati ivo vanokwanisa kutotiendera kunguo tsvuku, but tainge tichitombowirirana vachitotipawo mamwe maideas vachiti kana mava kuda kuextenda imba yenyu hazvinetse, tine vanhu vanoshanda kucouncil vanokwanisa kuzokubatsirai nekuaprova maplan. Tainge tava kutoita sekunge vanhu vane a good relationship, but now I am regretting everything. Dzimwe nguva ndinokwanisa kungoenda kumazuva zvisingaperi, ende imba iyi yatakatenga tiri kunzi takatotenga imba ine chituko pamusoro payo, ende kutoitenga kwatakaita hanzi isusu kutopusa kwedu kwatakaita, nekuti vazhinji vainge vachida kuitenga vakatozviziva kuti imba iyi ine chipoko chinomukapo. We can't sell this house. Tinoti kana tikatsvaka maagent anotengesa dzimba paFacebook vanototipa magood response kuti aiwa imba iyi ichiri right, inototumidzirwa mumagroups akasiyana siyana. Mascreenshots nditori nawo, vanhu vachitobvunza kuti price uye zvekare nemanhamba. Saka maagent vanototaura nevanhu vaya. Takambotanga tichafungidzira kuti maybe maagents ndiwo ari kuisa markup yakanyanyisa kuwanda, saka takazorejista dzimwe nhamba. Ndisisi vangu vari ku Cape Town vakarejista, vakabva vachizotanga kutaura neumwe agent akatongoisa markup, mufunge zvenyu, ye$500 pano pari kutengeswa imba. Aona kuti imba yacho haisi kutotengeseka, ndopatakaziva kuti havasi kumboisa markup yakawanda. I can't sell this house. No buyer ever wants to return after viewing. Kutoita kutonyengerera vanhu kuti vange vachiuya kuzoona imba, after that vanotozokuvhairirai vachiti aiwa imba yenyu iri kudhura, tadzikisa mutengo. Vanenge vachiti aiwa imba iyi inofanira kuti itange yamboitwa marenovation. Saka nemurume wangu hatichanzwisisani zvakanaka, because hama dzake dzakazozviziva. Ndainge ndakamuudza kuti ndainge ndisingadi kuti hama dzake dzinge dzichizviziva kuti ndo zviri kuitika izvi kuimba iyo yatakatenga, because vamwene vangu ndinovaziva kuti vanozotanga kundiblema kuti ndini ndakazvikonzeresa, ende vhele ndo zvavava kutoita izvezvi, vari kuti inini ndiri muroi. Saka zvinhu zvangu zvazondipandukira manje, ndava kunyepera imba yatakatenga isina zvipoko. Hanzi vanhu vangu vandakadya ndo vari kukonzeresa kuti zvose izvozvo zvinge zvichiitika. Nemurume hatisi kutonzwisisana zvachose apa. Mufunge zvenyu, mukomanashi ari kutoti afunga kuti ange achitsvaka umwe munhu nekuti inini ndanyanyisa ndarwara. Please ndibetsereiwo. Dzimwe nguva ndinoti kana ndikatanga kukosora ndinonzwa sekunge ndinenge ndichirimiwa pachipfuva changu nemunhu achindidhiginura chipfuva nepiki. Kurwadziwa kwandinenge ndichiitwa hakutomboite. Saka ndakanzi nemadoctors it is anxiety ndo iri kukonzeresa kuti body yangu inge ichizoreacta saizvozvo, kuti ndinoenda kumazuva kwenguva yakareba, uye zvekare kuti ndinge ndichizonzi ndine mapundu awo ari mudumbu mangu. Saka ndakapiwa mwedzi mishomanana, hanzi kana kuri kunzi zvikasagadzirisika ivo vari kuti vanofanira kuti vange vachitanga kundipa kemo, but mukoma handisi kuda
nekuti ndiri kurota hope zvekare. Pano mumwe murume ari kuuya kwandiri akapfeka zvichena, ari kuti kana ukangoitwa kimo ukangotanga kungorapwa sezvo vachiti une kensa, ndokutofa kwako kwauchaita ikoko. Ndibetsereiwo hama dzangu please, ndapota. Kana muine munhu wamunoziva anokwanisa kundibatsira, kunyange zvikanzi munhu iyeye anenge ari kuno kuUK, vari vanhu vemadzibaba uye zvekare vari vanhu vanonamata, ndibetserei please. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna pakaipa vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi ndiri kurwara. On top of kurwara kwose kwandiri kuita, hanzi WhatsApp kungoivhura, hanzi ndinokwanisa kuona paine kana 10 mamessages anenge atumidzirwa achibva kuna vamwene vavo. Hanzi vanondishaudha, vanonditi ndiri muroyi, vanoti zvidhoma zvangu ndo zviri kukonzeresa kuti pamba ipapo tinge tichiti tiri kuona zvipoko. Uye zvekare hanzi vanotumidzira mamessages iwavo zvekare kumwana wavo. Let us try to speak with our dear sister in the comment section. Vari kuti kana kuine masupport group, kuine vakadzi vanokwanisa kuvasupporta zvekare mentally vari muUK, hanzi please help me as well because zvinhu zvakatooma. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ininiwo ndiri murume, ndainge ndimbori musoja ndokubva ndachizotanga kushanda as a CID, asi ndakazosiya basa. Pari zvinozvi ndava kurarama ndiri kumhiri kwemakungwa. Ndauya pano kuti ndige ndichikuudzai icho chandakasiyira basa. Ndakaona kuti ndainge ndatova munhu ainge aine mental illness, ndo secret yangu iyo yandiinayo. Nanhasi uno ndo zvandichiri, but ndiri kutotsvaka help nekuno kwandiri ndinopota ndichienda for therapy. Saka nezvandakasangana nazvo patakaenda kuDRC kwainge kuchityisa. Ndinorangarira pandakasvika muDRC, saka we were dropped off by a helicopter mune imwe village. Tainge tichishandisa maparachute. Vakawandisa vakafa nekuti waingoti uchingonotsika pasi chete uchitoiswa machete mumusoro kana kuti kumusana, because village it was in the middle of a jungle. Saka ndakaona vanhu vakawanda vachiurawa uye zvekare vachigurwa mapisi avo nemachete bangariya. Ndakazogaramo musango iroro, ende masango ekuDRC akasiyana nemasango edu emuZimbabwe. Uko kunongogara kwakanyorova nguva dzose. Ndakasvika pakupindwa nemakonye. Ndakararama kwemavhiki maviri ndirimo musango imomo ndichirarama semhuka, ende ndakachengetedzwa naMwari. Saka zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizopindwa nemweya wehumhondi. Pane umwe uyo akapotsa andibata, ainge ari part of the rebel army. Saka ainge atori mukomana mupfana wechidiki, ainge ari roundabout kuma 12 years. Saka akandiona neniwo ndikamuona. Akati achida kunondirova nepfuti yake kuda yainge yapindwa nemvura, haina kukwanisa kundidhura. Ndo pandakabva ndachizomhanya tikatanga kurwa. Ndakakasika ndamukurira simba. Ndakatora banga raainge ainaro ndakamucheka sehuku, ndakamubata ndikatanga kumucheka sehuku, ndikamubaya. Ameno kuti ndakamubaya kangani zvimwe kuda maybe more than 40 times pahuro, pachipfuva nepadumbu pake apa. Saka kubva pandakaita saizvozvo ndakabva ndachizopindwa nemweya wehumhondi. Ndakatanga kufamba ndichivavhima vamwe vacho kuzosvika ndichizosangana nevamwe vangu. By the time pavakazosangana neni vakatozviona kutoti ndainge ndashanduka, ndainge ndatova semhuka, ndainge ndava kutopota ndichitotumwa
nevamwe maspecial forces tichienda kumamission tichinoponda marebels. Saka patakazodzoka kuZimbabwe ndakabva ndachizoenda kuCID department. Chakazoita kuti ndinge ndichizosiya basa ndechekuti ndaiti kana ndikanzi ndinge ndichitsvaka anenge apara mhosva, ndaiti kana ndikamubata kunyangwe abvuma mhosva yake ndisati ndaenda naye kupolice station ndaitanga ndatombomutocha, kutomushungurudza chaiko, nekuti ndainzwa kunakirwa ndikaona ropa richideuka. Ndine umwe murume uyo wandakamboenda ndikanobata nevamwe vangu tiri vatatu, saka vainge vachitondiziva, vaitozviziva kutoti ndaitomboda kumbopiwa mukana nemusungwa watinenge tabata. Saka paainge achishanda painge pakabiwa, ndakamutyora zvigunwe zvake zvose zvekuruoko rwake rwekuleft ndichimuti unonyepa iwe. Ndaiti ndikamubata ruoko rwake ndobva ndamuvhuna chigunwe, ndobva ndamuti ndiudze kuti mari iripi. Akazobvuma zvake but ainge asingazvizivi. Akazoti aendeswa kumatare edzimhosva, ndipo apo zvakazoonekwa kuti ainge asina mhosva nekuti mari inge yakabiwa rainge riri dhiri rainge rakarongwa nemukadzi neboyfriend yake, vakaba mari. Apa munhu ndainge ndakatomukuvadza zvigunwe zvake zvose, akazotoitwa amputation. Pandakaona kuti ndizvo zvandainge ndoita ndokwandainge ndava kusvika ikoko neutsinye hwandaiitira vasungwa, ndakabva ndachizosiyana nazvo. Ndakambobata zvekare imwe mbavha, takaibata tainge tiri 4, taibata kudaro mukomanashe. Ndine zvipanera izvo zvandakatora. Zvipanera izvi ndakazvisunganidzana zviri 20 nebhobhojani ndokubva ndachizozvisunga netambo. Ndakabva ndachizomuti ange achikurura nhumbi dzake, ndokubva ndachizobata chombo chake ndikasungirira tambo yaya pachombo chake zvekare kusanganisa nekumabhora kwake. Ndokubva ndamuudza kuti ange achifamba akaremberedza zvipanera kudaro. Akasvika pakufenta murume iyeye, ndikatotanga kutomukika ndichimuti muka, uri kunyepedzera kuti wakafenta. Saka nekuda kwemweya weumhondi hwandainge ndiinahwo, ndakazosarudza kubuda muforce ndikabva ndachizouya kunoku kwandiri. Saka ndinotopota ndichitoenda kutherapy. Hanzi ndine trauma yekuhondo. Kurarama kwandakaita ndiri musango semhuka, ndaidya chero chandaiona chandaikwanisa kufamba, nyangwe madzvinyu ndaingomadya ari mambishi kuti ndinge ndichikwanisa kurarama. Kutobatidza moto ndainge ndisingakwanisi nekuti musango randainge ndiri rainge riri sango rainge riri under the control of the rebels. Saka ndakararama ndichingodya zvipuka zvesango zvandaikwanisa kubata nemaoko angu, kutoputsa ndadya nemazongororo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ava. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi mucomment section. Hanzi ndine trauma yekuhondo ndo inokonzeresa izvozvo. Pakaipa. Kana kuri kunzi wakaendawo kuhondo, you can come to my inbox and you can share with us your own side of the story. Uye zvekare picture ramuri kuona riri pamascreen enyu ndiro page redu ratagadzira. Please follow us, that is our couples page.